Madoka chere mabuja akanaka atauya nadzo dzanyasi zuwa rochimakumi mairi nonhatu mumwedzi uno hwakakunguruma hwamunangarwa wati tsaona yagoitika nozuro kwai tsaona yenyika yese mandiwe pakaita kunyangariwa. Tiri kutenda kuti kana wadando zvinoita kuti hurumende ikone kubatsira vanhu kuti vaikiwe nyahwadzi tekaire zvisvinu asi zvinondorwadza kuti nyahwadzi dzaikona kunge dzakaita tusvinu zviri nani. Kanzuro yechitungwiza yaita kuita kusvipira vanhu kuhusu mhanduwe wari kuti wari kuchema ipapa wabva wasvipirwa kuhusu nokuti kanzuro yechitungwiza yaitoti nyasi namangwana ndipo tafunga kuti isusu tipe vanhu mvura, vanhu vanogara kuSt Mary's Pokare nokumanyame kuitira kuti nyahwadzi tekaire zvisvinu vanhu wachichema asi waino mvura. Osaya kuti saka mazuva ese muri kureka kuti pamvura muri kureka nokuti muri kuda bachere kana kuti zvinotekaira sei nokuti izvezvi inenge yazoboeka kubva kupi. Unobva wanatsa kuona utoti pano zvimwe zvinhu zvakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa Daniel Garwe anga ariko ikoko wakagoisa tumasaki kumasaki mhanduwe kunge hoshibage heno kuti izvo kwanga kunei mhanduwe muembe wakaita kudandoka idi unoda idi rimwe zuwa yawenga wachimbidze wabenukawo zvireke kugonyangaritsa. Mapurisa ozeta rapi aburitsa mazita owanhu nomakore yawo wanhu wakagwarashiwa mutsaona iyo anezuro iyo paseke. Ipapa kwai wanoti Tatenda Silia ane makore 25, Wishbai Nganima ane makore 17, Talendi Hwingwiri ane makore 17, Letwini Hwingwiri ane makore 52, Frederick Jumo ane makore 32, Shanteo Jerem ane makore 3, Rainford Jerem ane makore 21, Prodigas Mugere ane makore 34, Tatenda Dokwani ane makore 25, Samantha Taderera ane makore 24, Shira Nemasango ane makore 57, Samantha Nyangani ane makore 32, Emma Matare ane makore 32, Joshua Gutsa ane makore 4, Perpetua Rukwa ane makore 35, Anyway Mumaguduru ane makore 26, naMary Nyambiri ane makore 63. Toti mweya yawo izorore murugare. Mumwe mutongi wokubulawayo Evia Matura apinziwa mushishi kureketa kuno kwayagwe manikidzawo kumajere kuti waburitse anonzi Obed Manduna anga apinziwa kujere asi alibe kuendesiwa kudare. Ukaona mutonga kudare ibvoziwa kuti pano nyaya ipapa rekaiti goranyika zvedu kuti zvinopera sei. Tikuimba kuti War Judicial Service Commission wanoita kuti basa rawo ritekaire zvakanaka ipapo. Wozesa kubudikidza nokambani yoZimbabwe Electricity Transmission and Distribution Company wari kuti iwo wari kuda kuti wanhadzirise matransformer mhanduwe anosvika zviuru 40. Ipapa tikutoramba tichiringa kuti tenda racho rakapuwani nokutoti munoziva kuti zvino hazvaenda kuna maisani. Pakaita kunyangariwa. Ipapa wari kuti iwo wada kuti waisepo kare zvinhu zvinoratidza kuti kana paita mbavha yauya kovhura nokudii zvinobva zvaratidza kuti mbani nokuvhundutsapo kare. Tekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvazoburika ipapo. Nyasi wamunangarwa wangu ari kuZimplatz wari kuparura gwenya rawo romagetsi ozuwa romamiliyoni mawati 35 pokare nochinopepeta Platinum chawakanhadzira. Wakaita tusvinu wakaita basa huru chairo zvinu. Tekai tione kuti ipapa zvinosvika kupi zvinopera sei. Tinenge tichikunyepai.
Douglas Monzora aramba kusarira munyaya dzoZANU-PF, ari kutoreketa kutoti ahe kwaiva noZANU-PF vari kuita kujairira nokutoti vari kusaya kuti zviri kutekaira sei. Ipapa tagwirei ari kufungidzira kuti kuEPWETH achatikunda kunotoda kutomuratidza kuti tinenge tichindoti mavhoti tichiverenga. Mhanduwe pakanyangariwa kutosimudza pamusoro nopasi waMonzora vachireketa kuti kwai tagwirei zvaakatotadza kupinda mubato rache kuCentral Committee. Ngareke kugofungirira kuti achatisenzesera mari kuti ahwinepo kare kuEPWETH. Hede rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoenda nopapi. Chikoro choUZT nokuti chiri kutekaedza sei basa nokutoti izvezvi warairidzi wokurama mabasa wachiri kupopa kurama mabasa mhanduwe. Totomubwira tsitsi wapwere waripo pachikoro ipapo wari kusaya kuti zviri kutekaira sei zvinenge zvichienda nokupi. Paribe chizvino rekai tigoona peno wachaita zviri nani heno tinenge tichindokunyepai. Watungamiri wachuchisi wakuru mumatunhu enyika yese wachuchisi wagouya kwaRare kuti wanyore pasi kuti aiwa isusu tichabvuma kuita zvinhu zvisvino tichiita zvokureka zvinhu zvachimanja mubudu nezvimwe zvakadando. Heno idi kuti chokwadi chere izvozvi kuti vachazviita kana kuti kundoreketawo kwokuti ndokuti vachengetedze mabasa yavo. Tinenge tichizoringa tichikunyepai. Kambani yoFastJet kureketa kuno yanzi iyo inenge ichienda kuBulawayo ichibva kuVictoria Falls ichibvawo kuVictoria Falls ichienda kuBulawayo kubva zuva rochisere mumwedzi watiri kubata uyu. Kwainenge ichizviita kana izvozvi pasvondo tikuramba tichizvitenda. Nhamo yedu basi iri pakuti zvinoramba zvindodhura paribe chakachipa. Rekai tigoona peno vachachinja maitiro. Ipapa bhora ratambiwa nyasi Herentals yaja wakomana waHuku woChicken nokabodzi. Herentals benzawo ZANU-PF. Ipapa Tero 1 ikaratidzawo kukurira masimba wakomana waSimba bhora notuirikwa 0. ZPC Kariba nowakomana wokubheja weEmos panga paribe ajiwa. FC Platinum ikakwekweredza wakomana woKwekwe notuiri kukabodzi. Yadha yamagaya yaita kabodzi noGreen Fuero wakomana wonzimbe. Ngezi Platinum yaja Faraijere nokepekepe yache ipapa nokabodzi kwa 0. Toramba tichizvitenda izvi. Mangwana Dynamos inenge iri kutamba noManika Diamonds. Bikita Minerals ichibva yagwisana noScotland yasakupwanyawo ZANU-PF. Ipapa Highlanders Boso inenge iripo nowakomana woTriangle. Tinenge tichiona kuti zviri kutekaira nopapi chaipo tinenge tichikunyepai. Nyaya yeDynamos noFC Platinum iya yomutambo uri pekupedziwa yazopedziwa nyasi. Dynamos ikanzi imi maita mutsepwete zviuru 5 zvemadhora bhadharai social upenzi. Pokare murairidzi wenyu ngaabhadhare zviuru 4 zvemari yokuAmerica zvocho upenzi. Pokare ngaareke kugopinda mugiraundi mumagemu anosvika 2 mhanduwe. Paribe chizvino wakabva wanzi zvibodziwa zvomusiiwoyo zvapiwa FC Platinum. Wanoita kurwadziwa hwendo huno. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tinenge tichindokunyepai. Tikaringa dzirikitika pasi rese kuSouth Africa kureketa kuno kwai vari kutoronga ipapa kuti Netflix, Amazon Prime nevamwe vanouya padande mutande ngavachibhadharisiwe kamari kari pamusoro kupfuura kavari kubhadhara izvezvi. Kwai nokuti izvezvi paribe chavari kubhadhara kaasi zvinhu vanenge vari kuvhiringa makambani ana DSTV. Ipapa iyo MultiChoice dhiri rayo noCanal Plus rinenge raakuzobudirira manje nokutoti vanoringa zvemakambani wakabvuma kuti itengesiwe. Gauteng hurumende yacho muSouth Africa iri kutokumbira kuti wakomana musadzinge vanhu vamuri kuti maforena wawa kwaigorekai kuwadzinga kuzvipatara nokutoti kana akanga achihwara kana noTB akareka kurapiwa ikakubatawo newewo unokuwarawo pokare inogumira paari bachete inenge yakutouya kwese kune vanhu vese. Kunorekai tione kuti wachazviterekera chero izvozvo ana benzi iwawo. Tinenge tichikunyepai. Ipapa pokare wokuZambia wari kufara kuti kwai
bazi rawo rinoringa nezveurendo munyika mawomo rabvumirana noBBC noExpedia kuti wange wachiri kushambadzira zvokutekaira kuenda kuZambia. Toramba tichivarovera manja wabi yedu. Kukenya mandiwe magiya arikuita kuchinja kukenya izvezvi kureketa kuno wari kutoti munhu wese ari kuratidzira atoo mutororo chaiye. Unobva waita kuzvisaya hedu kuti zvikumbotekaira nopapi. Tekai tirambe zvedu takaringa kuona kuti wanenge wachiikona chere nyaya yacho kana kuti paribe. Ipapo kare dare paramende yokuAmerica rinenge raada kuisa wakuru weANC pasi poshamhu iyo zvirango zvoupfumi zvawakaitira vanhu ZANU-PF zviya. Rekai tigoona kuti wachazvikona chere zvichabudirira chere zvinenge zvichienda nopapi. Tinenge tichiri kunyepai ipapo. Tichida ndopo kare wakomana Britain yaita kugwemura vanhu kureketa kuno iri kureketa kuti aiwa tichada zvokuramba tichiunza mari yokubatsiridza homwedzo nyika dziri kubudirira kunyanya nyaya dzofundo pokare nodzoutano dzovadzimai muAfrica. Tichazvidaba wari kudimura mari yavari kuunza nozvikamu 40 kubva muzana chaimo pakaita kunyangaritsa kuribechi zvinu. Ipapo kare tikaringa kwai Putin abvumira wokuBelarus kuti wachiuya kovhota wanyoresepo kare wakada kuuya kogara nokuita makambani kana kutopinda mahofisi okutungamirira nyika ngawauye kwaitiri vanhu vabodzi. Haidi wamwe wachazvimba bhibho chete. Rekai tirambe takaringa zvedu kuti zvinenge zviina nopapi ipapo. Asika kwanyasi aiwa tagumira pano ndini wenyu mhanduwe onawo.